Vano vainge vakawara mudzimai aiziva kuti ndikangomubata Jesu nhamo yangu inopera. Saka akamanikidzira kusvikira amubata Jesu. Kamwe kamwe chirwere chake chakapera. Kune nana ragadzirirwa iwe wagadzirirwa shura. Minamato yako yanzikwa, minduru yacho iri munzira. Kune nana ragadzirirwa iwe wanamata asi hakuna minduro. Wapererwa nenzano, moyo wako waputsika. Usarasa tariro, Mwari watinonamata. Kune nana ragadzirirwa iwe. Kune nana ragadzirirwa iwe. Iyewe wagadzirirwa shura. Minamato yako yanzikwa, minduro yacho iri munzira. Kune nana ragadzirirwa iwe. Take it up, take it up. There's a miracle, and it's in the making. One just for you. Our Heavenly Father is working on your case right now. Your prayers have been heard, and the answer is on the way. There's a miracle, it's in the making. Don't give up, don't give in, don't give up, and don't let go. There's a miracle, it's in the making. Get ready for a miracle, get ready for a paradox, get ready. There's a miracle in the making for you, for you.